So basically, when we talk about creativity, we talk about this career right here that we are going to be looking at today. And of course, when we talk about inspiration, motivation, career guidance, and of course, education and entertainment, we talk about sport on. And of course, it is again the time of the week where we get to meet for another amazing 1 hour of non-stop inspiration, motivation, and career guidance. My name is Samantha Anisi Ishe. I'm super excited to be on the show, hey. And of course, we're going to be looking more into what we are going to be focusing on today later on. Remember to like us, follow us on our social media platforms showing on your screens. So of course, if you're wondering what we are looking at today, we have an interesting one, hey. You've never seen one like such before. Today we are looking at craft work, right? The people that do this are called craftsmen. I hope I got that right. And today I have Sir Justice here, who's going to be telling us more and shedding more light on what happens when one is into this particular career. Spot on. Yeah. Alright. Now, tiudzei kuti munobva kupi, munoita nezvei, basa renyu rinonzi chii? Indonzi Justice Ngaruvume. Ndobva Chimanimani pakoti spelling up. Alright. Ndoita nezvekuruka mabasket. Give us detail of where you are coming from. Are you a father? Are you just a brother? Or you just a son? Mune muri. Munobva kumuri yakaita sei? Indobva kumuri Ngaruvume. Alright. Yeah, and mukomana namukadzi. Alright. Okay. Saka our viewers, actually, he's saying he's single. In case you don't understand, Shona, he is single. So you can as well talk to me nicely. I can always book you. It's a good deal, trust me. Alright. Sakatita rene je basa renyu ramunoita. Isusu muchirungu tariti craft work. Asi mimi in vernacular munoriti chi ibasa rudzi ramunoita ere kuruka mabasket. Yeah. I basa tikati so far ngozi atongoshidzokuri mabaskets. Mabaskets, alright. Yeah. Alright. Alright. Saka makatanga sei kutanga kuruka mabaskets kana kutanga kugadzira mabaskets? Okay. Atikati so far akatange basa iri ndi mudhara wangu ini. Baba vangu ini ndiwo akatange basa iri. Ndiri kuchikoro ini. Ndipita kasopedzwa form 4. Ndokazondidzidzisawo. Alright. Basa irori. Ivo ndo zvavaita. Yeah, ivo ndo zvavaita. Alright. Uyu aive rini wamuri kutaura kuti vakakudzidzisai? Toda kuti tinzwisise kuti kune vanenge vachida kuzoitawo izvozvo vanotora nguva yakaita sei? Imakatanga kudzidziswa muri zera ripi uye zverini? So far ndakatanga kudzidziswa ndiri form 2. Form 2. Form 2 2015. Alright. Ndakatanga kudzidziswa basa irori. Asi pakubata zvangu ndakangodi atikati so far ndakangopedze 4 days. 4 days. Kuti ndibate. Mama kutogona. Ndanda kutogona. Kubudisa basket. Yeah, ndanda kutobudisa sezvariri izvozvo. Alright. Saka takatasa basa renyu rekuruka mabaskets nezvimwe ndaona pabasa renyu mune zvimwe mune machair, mune ma chest of drawers anditi. Yeah. Zvinoda munhu akaita sei? Zvinhu zvechipo here kana kuti kune vanozviendera kuchikoro? Atikati izvi so far izvi zvinoenderwa kuchikoro. Alright. Kuti utozviziva. Alright. Because aungangotangiri ipapo usina kumbozvidzidza. Saka tikatofamba tichoenda kuma institutions akasiyana-siyana tinotoona kutori zvekuruka mabaskets izvi sechidzidzo chakatozara chinotopinzwa mumazama nei. Chinopinzwa. Chinopinzwa. Tikati kuchikoro maprimary kana masekondari chako chinotopinzwa. Chikoro ichi but zvacho achikazopinzwa kuzi vana vanozoruka so but vana kugona kungouya vachiona zvititi chiita chichi. Saka nokudzidza kwanokochiitawo. Alright. Alright, so by the way, our viewers, this guy right here is preparing and making something like this. Just in case you are wondering, this, and this is a drawer, remu chest of drawers. This stuff is classic, guys, trust me. Alright. Saka makatarisa zvamunoita izvi handiti zvekuruka mabaskets. Mukati zvinoda munhu akaita sei? Munhu anofanira kunge ari munhu akaita sei kuti agone kuruka kusvika zvamunoita izvi? Tingati izvi kuti uzvigone manje ungagoisa pfungwa dzako dzese uchidzidziswa unokasika kubata. Asi ungadzidziswa uchingoti handiri kungodzidza ungodai haukasozvibata.
ndizvo chaizvo. Saka makatesa basa renyu ritori basa rekutoti you'd say kuti rinotoraramisa muri. Imimi munotogona kutokurudzira kutoti makatoritaisa rinotounza mari yakatowanda mumba nei kuitira maybe vakaroora vamwe vane dzimhuri menyu mati muri mukomana. But kuitirawo vakadaro munotorionawo sebasa rinounza mari mumba. Ya, tikati basa iri tikati sekuzi inini pinde pakambani. Ndikatarisa pakambani penosika mari inozopiwa nepanapa zvakasiyana. Saka ini hangu inini tikati panapa ini kapato ndite zvakanaka. Yeah, because hazvikuti mari inotoya panapa yakapfuura kambani by far. Yatoita mwedzi yekambani. Ini ngova panapa. Alright. Saka ndikuona muri kushandisa zvamuri kushandisa izvi. Zvinonzi zvii uye zvemunozviwana kupi? Material yamunoshandisa munoiwana kupi? Ya, tikati uyu unonzi murara. Murara. Ya, unonzi murara. Uyu murara tinoonekwa mutoko kana kuti kwaMuzarabani. So, fortunately, our viewers, I do know, I mean, I now know the name of this material in English, but I don't want to say, I don't want to tell you. What we would rather do is you get in touch with us on our social media platforms. The details are appearing on your screens. Tell us the name of Murara in English. It will be fun like that. We'll let you know next time who did well and who didn't do so well, but trust me, I know kuti Murara unonzi chine muchirungu. Alright. Saka imi mataura kuti basa renyu handitika munoenda kunotora murara kwamutoko handitika, which means mu business takutotaura kuti patone mari yetransport ipapa yatoshanda kuenda ikoko nei kutora kuti zvinhu zvinoda mari. Saka makatarisa basa iri kune vanogona kuda kuritanga zvinoda mari yakawanda sei kuti munhu atange business iri, zvinoda kuti atange ari pakadii kubva kwekutotangisisa chaiko anenge aida mari yakawanda sei uyezve yekushandisei. Mataura kuti munohodha murara modi titsanangurirei process iyo yekuti inofamba sei. Tinohodhi murara mumbare. Kumbare ndiko tinohodhi murara. Asi kana tisikadi zviri zvekuhodhi murara togona kutora tega kwamutoko kana kwaMuzarabani ndiko tinoenda. So for a person who wants to start from scratch, ada kutotanga asati ambozviita, anonidha mari yakaita sei kuti atange? Anofanira kunge ane mazimari here kuti azenge anewo nzvimbo yakakura nemabasa akakura kunge enyu, kana kuti anongoda mari shoma yekuti angokwanisa kungoita kana basket 1? Anotangira alright, let's say pamabaskets, anotangira pamabaskets mangani? Tikati kutanga semabaskets apa tingangoti anofanira kutenga mabaskets kana kuti tikati ari machase of draw, anofanira kutenga machase of draw kana kuti 2. Alright. 2 mahombe size iyoyi. Ndio anofanira kutanga. Ende uye futi tingati apakangode 1500 yekuti atange business rake. Alright, inotokwana kutanga 1500 achitogona zvinototanga kutoita. Anotanga ngori padiki ipapo chingosunga mbijana echita sei kusvika kusvika upinda ari panapo. Uye futi tikati anoita kutanga business iri anoti angaone pakanaka panenge echida kuti azoite basa rake, anogona kuenda kukanzuru. Oenda kukanzuru handisi. Otaura nekanzuru kuti ndaone pakanaka pinda kuti ndishandire. Obva apuwe kuzi alright, ishandire ipapo tode mari yakati, anenge achizodzo kanzuru mari iyi. Alright, Mr. Papa ndababata. Alright. Basa iri patinofamba tione vanhu vakawanda vanozviita. Ndepapi vanhu ivavo pavari kupotsa vasiri kubudirira semabudiriro amaita imimi ekutoti matone mabasa enyu atitoona akawanda kudaro. Vamwe vari kuedza basa iri vari kukundikana papi ndepapi pavari kurasika. Chii chaungaite semunhu anoruka mabasketi? Chaungaite kuti uone kuti wabudirira pane zvaunoita? Tikati kuti uone kuti wabudirira ukatenga toleso gets machase draw 2. Wobva wamatengesa kuti utengese 1 yacho iyi. Unogona kutenga murara uyu. Wobva wagadzira futi mamwe masofa emurara. Wagadzira masofa emurara wobva wamira futi machase draw imweni itengwe wotenga futi. Kuti itengwe wobva watenge makusheni. Unongotenga fomu raba rako nejira rako wobva wasonesa. Saka papa mataura chimwe chinhu. Muri kutaura kuti amugumire pakuhodha murara. Handiti amugumire pakuhodha murara. Pane zvimwe zvinhu futi zvamunofanira kuzohodha pamusoro. Ndizvozvo basa rikure. Ndizvozvo titsanangurirei nezvazvo. Semetiro rogara ino imetiro iyi. Imetiro inonzi cane. Alright. Murara uyi cane yakasiyana. Alright. Izvairi cane manje tinoione Malawi. Iyi ndio kwainobva Malawi mukane. Alright. Alright. Saka
saka masofa emabhozi ekenyo anoti dhurei than emurara emunoona amwe acho saka murara wakachipa kupfuura amurara wakachipa. Alright, ko zvimwe plus apa ndikuona pane simbi ka which means munofanira kunge mune simbi futi pamadroya apa madroya tinongoframe engu risimbi yataframe simbi totoframe simbi totoita measurement kutoti ichipinde pachesi toizochirukira nemurara umanje. Saka izvo munotohota zvakadaro here kana kuti ndimi futi munocheka simbi idzi zvakare? Tingati apa tisi tototenge simbi dzedu tobva tadzicheka tikati kudzika hatikangoreba zvadzo ndizongokata zvangu ndega zvangu ndichinama zvangu saizi ichida padhura pacho. Saka patone zvakawanda zvinodiwa. Tikati zvakangoti wandei zvadzo but kwete maningi. Maita zvenyu Mr. Justice for shedding more light on how you started and how you run your work. Viewers, you are hearing it from the horse's mouth. No subtractions, no additions. And this is join us shortly in the next segment of our today's show for more. Stay tuned. Viewers, welcome back to the second segment of today's show on Spot On. We are still looking at crafts work, and as you can see, I got something to complement my look. It's a murara head. So Justice here is going to be showing us around and telling us about some of the works they have made so far, and telling us kuti zvinoshande, zvinofamba sei, zvinotora nguva yakaita sei kuti zvigadzirwe. And of course, as we go, remember to follow us on our social media platforms. Talk to us. We enjoy and we love hearing from you. So we're gonna start here. So by the way, this is my favorite. Why I picked it? Because it comes in my favorite color. So yeah, I want to know more about this. What is this? And chinoshande and what material did you use to make this? Alright, the magazine rag. Alright. So far chinongodi a day kuti chipero gadziro. A day kuti chipero gadziro. Alright. Tikati imetiro inozi rattan. Inobva South Africa iyo imetiro iyo. Alright. So ichochi chamakabata ichi mataura kuti material chinonzi rattan. Ndisho. Achikwanisa here kugadzirika neizvo kana nemurara uye wamabhodhiratidza uyoyo. Alright. But chiri design ine but mashanisa imwe material. Shinobuda zvinoita. Anditika. Izvinoita So for those of you vane maoffices, vane dzimba dzavanoda nemoyo yavo yese, vanofarira kuverenga magazine rack, right? Alright. Tifambe zvedu pane chimwe magazine rack yetisi. Right. Izvini ndakazviona kakawanda, but I didn't know kuti zvinobva kupi. So you guys actually make this. These are brooms, right? Tell us more about them. What material you used and kuti zvinotora nguva yakareba sei as well. Ndingangoti aya mabhuruma aya ndinogadzira ari 100 pazuva aya. Alright. Ndogadzira ari 100 because iwu ndo murara wacho futi uwu. Asi anenge akuzi mafeeling because tikatomura tinofena tobva semurara wakanaka uku. Saka izvi mando zvezvi kumapeto uku kwaibwe tinofena ndizvezvizvo. Zvekurasirira. Unoshandisa kuti ugadzira. Ndorenga kuzi mafeeling acho anogadziriswe mabhuruma. Amazing. And of course these are chairs, right? Tell us more about this. Ichair imanje tikando aundo murara uyu. Alright. Tikatoshandisa ekunanengana mabhawa awa. Mabhawa ndenge machair marifu. I honestly wouldn't know about these chairs, but anyways, let's move on. Tell us more kuti apa chatakatira saichochi. Apa. Inenge chizi picnic baskets. Picnic basket. Inenge chizi picnic baskets. Oh my god. So I'm looking at this and I'm regretting something that I said earlier on when I said the pink magazine rake is my favorite. I think I've changed my mind. I'm going for the picnic basket. It's so nice. Look at it. It's really, really, really nice. I love picnics, by the way. So if you're a picnic fan, here's an amazing, pretty looking basket here. Tell us more about this basket. Sekuti munotora nguva yakaita sei kurigadzira uye zvemakashandisa material ipi. Mukati umu ndikunzonge mune zvimwe zvinhu zvisiri simbi zvatinomuona. Hatingati imaterial iri mukati inozi mafeeling inotaura sei ari apa aya. Inoitinoise mukati umu tobva taizomona tikati pamusoro womurara uyu tinozomona nawo kuti musasaone chii bhozi metoita semukati yaya. Iyi ndo yamunoisa mukati. Inotoise mukati imomo.
Do you know how to stay flexible? Exactly. Alright. This is nice. This is really nice. Wow. I like this. I like this. Alright, outgoing people, you know what to do. Just talk to me nicely. I'll hook you to the guy. Alright. What is that over there? It looks interesting. You know the dog baskets. Dog baskets. Wow. Oh my god. This is nice. Okay, by the way, I don't like dogs. I don't like pets, but yeah. For those of you who love pets, who have pets at home, this is something that you definitely can get for your dog. So comfortable. Saka chifuti munochitenga chakasonwa mongoiza mune kwete ichi toto chisonera pano tingotenga jira chiti nemafoam chips. Saka munoita zvinhu zvakawanda kaini. Yatire zvakawanda wanda. Yes, saka munofanira futi kusona imi mati 4 days mama kutosona nekudidi here bedwe. Aiwa 4 days ndada kugona kuruka zvese izvi. Kuruka. Kuruka ndada kugona kuruka. Alright. So I'm not seeing any murara here. Apa pana murara ndikona pranga ndora ndirikunzwa kana pane chamusulusa mungondudzo. Tell us more about this. What is this and what do you use it for? It's just the bag rack. Bag rack. For handbags, traveling bags. Exactly. Ndije kusema ma handbag yenyi papapo. Saka baba nakana murara involved. Apa pana atingati aya mapuranga tongotenge puranga rangu ndopata rigadzira zvisi izvi ndichibora ndobva ndazobaira ipavhanisha apa toshandisi indotore thinners neparaffin. Okay. Ndobva ndazvisanganisa zvobudise color iyoyi. Quick questions our viewers. Vaive vanoita zvemahandbags vanofamba vane kabhekisi paside. Tell us where you are putting your handbags if you don't have this thing at home, in your home. Where are you putting your handbags? Where are you putting your handbags? You should think about that. Yeah, it's enough footage, but now that picnic basket. But anyways, let's move on. Because I'm going to fish. It's not the 2 drawer. 2 drawer. Just the 2 drawer. Icho chichi. Icho. The check we say. Ichi mando chinoshande kuti chinoshande mubedroom. Atingati chimungati mubhedha wenyu apa mubvumati chimwe chacho chacho. Alright. Ndo basa razvo izvozvo. Ndipo munogona kuzogadzika icho exactly ichi ndo patinozoya pamusoro panapa. Tochisa musoro panapa tobvisa zvese izvi. Tochisa musoro panapa. Alright. Ndo zvichakaita kudai. Alright, saka ichi pane zvadaona. Tsanangurei kuti zvishi. Yeah, izvozvo zvinonzi zvima table mat. So munoshandisa chii for ma table mats enyu? Tingati material isusu tinoti rudzi. Kuti muyu. Because unonzi muyu. Uyu ndonzi muyu. Muyu uyo anogadzira mauyu. Atingati muyu, atingati iri pamuyu tofata. Aiwa tozokara. Alright. Tozovanisha ipapo kuti zviyi. Wow. This is so nice. If you ever walked muma kitchens evanhu, right? Those are tables akagadzirwa nepranga. Akaita kufuta so pane pakaita kufuta so it's because muri kugadzika zvinhu zvine heat directly. So this will be also very great for your kitchen, just to keep your stuff protected. Well, this is very nice. This is very nice. Alright. Ko chimwe chatisina kuona ndechipi. Izvi zvacho izvi chihombe zvisiri izvi zvihombe zvacho izvi. Aya anonzi matray zvakare. Anonzi matray aya. Ndekuitire. Inogona kuisa kana mafruits ako ani zvimwe kana bathroom. Uisa kana sipo nematauro imomo. Wow. Wow, this is really nice. And uyu murara handiti? Umurara manje, umurara wakasimba futi uwu. Haunolasta zvikulasta chaizvo. Unotogara chaiko. This is really nice. And I'm still trying to figure out kuti zvozotangira papi, zvozogumira papi. Alright, saka panapa ndikuona couch, ndikuona masofa, ndikuona tables. Neimwe table iyo iri interesting yandafarira. Tell us more about this stuff. Mutorango yakareba sei kuzvigadzira uye zvamunoshandisa material ipi for ishi? Tingati kugadzira a set, because set inofambidzana ari 3 netable. Okay. Yeah, saka kugadzira a set netable tinongode week. Yeah, kugadzira set yacho netable tongode a week. Iyi table futi itable imo design iri table iyoyi. Alright. Yeah. Okay. Ndine mubvunzo wauya mupfungwa mangu pesi pane zvinhu zvamandiratidza. Andika katenga chinhu chefurniture, handiti kune mishonga inoshandiswa kucleana furniture handitika. For this material, for the murara material munoshandisa chii kucleana kuti zvinhu irambe ichingoratidzikawo nei munoimaintaina sei? Mubvunzo wangu uri pakuti munoimaintaina sei material yemurara?
ya hatingati iri panapa zvaisitremetena ine thinners nevanish tozvisanganisa kudai tomuta zvipolish zvotopolishika zvotopenyera hazvinopenye zvekuti zvinobata makastoma kudai. Koko kana ndatenga table yangu ndoimaintainawo sei kana ndamba? Tingati imi mukatenge table yenyu kana iri mumba setable iyoyi muri kuona apa iyi hapana hayo hatingati hapana zvainoita kana iri mumba asi kana ikazonaiwa ndipo munozoise thinners yaya nevanish kupolisha kuti dini idzoke payanga iri. Interesting. All right, I would have wanted to continue and to take a look at more of their products, but unfortunately because of our time we cannot do that now. But of course they do have contact details that you can get in touch with them through, and I'll allow them to share them just now. These guys have got amazing work. So kana tichida ku place ama orders edu tichida something pangu toda ma rakes pangu toda chichi, because I'm sure people love your work. Tinokubata ipapi kana kuti tinokushanyira ikupi kuti tikwanise kuaccessa basa renyu? Tingati kana muchida kuisa maorder muri mabaskets paopposite VID ndo pandokwanika ndo pandiri. Uye futi panamba dzikufona 0773 004 744. Munogona henyu kudzokorodza kuti vasina kunzwa? 0773 004 744. All right, so I am always there for you, and that is why I'm here on your TV screen right now. In case you missed their number, in case you missed their details, and you really want to get them, just be sure to get in touch with us on our social media platforms, guys, and be sure to get them. But that's it for this segment. Let's meet in the final segment shortly. Stay with us. Welcome back to the third and the final segment of today's edition of Spot On. We are having a fantastic time, and right now I'm ordering something very cool. I wanted to eat tray, but I'm thinking more of kuishandisa for my makeup. I put my cosmetics in there. I'm sure they'll be safe. So we're still speaking to Mr. Justice, who is explaining to us more about crafts work. So vakuru wangu. Matiratidza taona basa renyu rakanaka rinoshamisa. Ndaona chandafarira. This is my favorite, by the way. So if you can get me this, it's really nice for my makeup. Alright, saka mukoma ndinonzwitsa kuti mumabasa akasiyana siyana. Mune zviminga mpini zvakasiyana siyana, zvipingaidzo. Imimi mufield yenyu yamune muchiruka mabaskets nezvimwe zvamunoruka zvamatiratidza zvataona. Ndezvipi zvamunosanganawo nazvo zvinoita kuti basa renyu riomewo kana kuti zvakaipira ifield yenyu imimi yekuruka mabaskets? Tingati apa uchatanga kutange business yako ndo panoneita, because unongosina mari kuti utenge simbi, utenge mapuranga, uye futi unongosina, uye futi unongosina futi mari kuti uzodini upe kukanzo. Mari yekanzo because uchati tange panokuchide mari wechone ground racho ronongoda uzozviitira. Saka panoda nzvimbo yakakura. Hatingai panoda nzvimbo pane futi sarudza futi panenge pane toilet, because kana pasina toilet haabvumi. Alright. Panapa mutori nayo. Panapa tine toilet iyo iri apa iyi. Alright, ndiri kuzviona. Alright, ko charakanakirawo basa iri, charakasiyanira nemamwe mabasa anenge kudzidzisa, anenge kushanda kana muhurumende, rakanakirei chamunoti mukaritarisa munoona kuti aiwa izvi zvakanaka ndinogara ndirimo mufield? Zvakanaka basa ndozvipandega off. Ndo charakanakira futi, uye futi nguva dzikumuka idzi ndomuke nguva yandada, kwete kunzi mukana 6 uende ndongumuka nguva dziri nechidai kuuya kubasa, because exactly. Uye futi mari ndongobate mari panodira. Ndongobate mari panodira zvangu, iri mari inouremu. Hallelujah. This is a good one. I like it. In fact, I'm thinking of kukanda ma CVs ndimbotsvaya basa iri bata mari pese pandadira. No, I like this. Alright. Saka mimi obvious ka basa randoona rakawanda rakakurisa, obvious kuti amuzviite mega. Titaurirei nezvemashandiro amunoita nevamwe. Muno sizvomati muri boss handiti, munotoro vamwe here kuti vange vachikubatsirai pakushanda ipapo kana kuti munoita sei? Basa ira aridi uri 1. Seipa papa ndina shandi inoshanda nawo anenge ari 5.
Alright. ini which 6. Alright. Saka mukoma Justice. Mataura imimi kuti imi makadzidzwa nababa venyu. Kuti mugone kusvika pamakusvika apa nhasi kuti muruke mabhasiketi nei mutowana mari dzakawanda dzakakura everyday dzamamuchitaura idzi makatodzidziswawo nemumwe munhu anditi. Ko imimi sezvo maane ruzivo urwu muri kuitawo sei kuti muone kuti pane mumwewo futi akugona munodzidzisawo vamwe here anoda kudzidza kubva kwamuri anoita sei? Anodzidzisa kubva kwandiri anongouya panapa mabaskets panapa. Ane mari yaanobhadhara here kana yachii? Hatikati hana mari yanobhadhara ndokudzidzisa muri mahara chete. Chero auya chero ndikatongosvika. Mahara chete handibhadharisi pakudzidzisa munhu. Handiti ka? Handibhadharisi. This is just so good. Inini mangwana ndiri kumuka ndiri pano ndichidzidza. Because honestly I like the idea yekubata mari every day pawadira. It's just so good. Ndazoudzwa kuti iri fruit basket. Naika. Hands mu bedroom you can always put this on your dressing table side pekuye and fruit here mu bedroom. That would be very cool. So mukoma Justice patanjitenderera panapa hapana building yakafukidzirwa inokiwa nei. Munoita sei nema products enyu? Munoita sei nezvinhu zvamunemagadzira kuti muone kuti zvakachengetedzeka hazvibiwe hazvina kwazvinoenda? Hatingati ipapapo kana zuva rakodoka paya itongozvise panzvimbo 1 itofukidza nemaplastic panapa zvichitochengetedzeka. Aiwa zvakanakisisa. Ima kuna mbavha here kana chii dzinozouya dzichiba? Sepambavha apa hapana because panapa pane magadi 2 anongouya zvawo zuva rakodoka apa. Panenge paine vanhu vanenge vakachengeta. Vanhu vanochengeta. Wazongobva zvavo kana kwaedza. Alright. But kune vanhu vakomana vechidiki vanenge imimi nevamwewo vakagara kudzimba vasina zvavari kuita vasingazivi kuti vanotokwanisa kutongoita 4 days dzavo vakutogona kuruka mabhasiketi vakutogona kuzvibatira mari yavo pazuva. Mashoko api amungape kuvanhu vakaita saivavo maererano nebasa renyu rekuruka mabhasiketi? Tingati vese masaizi angu vakagara kana vasina zvavari kuita vanenge vasingafambi because vakafamba vakangouyawo pano uchita kuti vakwanisa kundidzidzisa weri zvekuruka so ndovadzidzisa. Ndovadzidzisa. Right, saka mukoma Justice imimi ndanzwisisa mandiudza kuti hamusati mane mukadzi hamusati maroora nechi handiti ka. Asi pamberi apa ndinovimba kuti muchadawo kunge muchiroora handiti ka. Kana muchinge mazoroora kana Mwari akuropafadzaiwo nevana mungade here kuti wenyu mwana aitewo zvamunoita zvekuruka mabaskets kana kuti mimi mune zvimwe zvamunotarisirawo kuti wenyu mwana agenge achiita? sekuti semwana wangu inini ndikambondoisa kuchikoro akapedza ake zvake zvisi angawane basa rake kana kwaanowana uko angaiti basa rake. Asi chikuru manje tikati angatanga auya panapa asati ambotsvage rimwe basa haazoride futi basa iroro because panapa manje mari panapa ndirichitambirisa vanhu pavhiki panopera vhiki Saturday ndinoitambirisa vanhu saka uye mari yacho futi hainenge yakanaka zvekuti ungaone mwana wangu angatangira panapa hazotsvage rimwe basa futi kunze uko. Asi mishungu dzenyu dzenziri dzekuti ambotanga aonawo zviri kumwe uko? Ndoshuku dzangu idzi kuti amboonawo kuti kwakamira sei kunze uko chingoonawo zvake. Handiti? Aiwa maita yenyu nekuva neSuperSport on tinokutendai zvakanyanyisa nenguva yenyu neruzivo rwamanga muchisheya nesu. So because there you had it for yourselves, that was it for the day. This is good, guys. You don't need much to do something like this. You don't need a course of about 6 years like some of us are imagining. Just 4-5 days, 1 week or 2 weeks, wakutogona kugadzira something like this and more. And you get to earn every day all you like. It has been fun, it has been exciting, it has been entertaining, it has been educative, it has been spot on. My name is Samantha Anisi Isha. We meet again next time for another amazing show. But for today, I have to love you, but to leave you at the same time. Remember, guys, I beg of you, I don't want to cry. Just please get in touch with us. Show us some love. We'll give you your love back like we just show it back, hey? So it has been fun. I'll keep talking until I don't know when. I think I should just go, right? Goodbye. See you again next time.